guys, this is what I'm going to do. Switch phone ish. Ndakuswitcha phone guys. Pane imwe phone iri live zvakare. There's another phone yangu iri live ina data rakawanda. I was just testing this. Saka ndakuswitcha off ish. Moya kune imwe live iri kubudikira nti. Kune imwe live iri kungobudikira yakafanana nayo. Moya iko kwansanda tombona kana ma comments. Saka ndo ine data. Yeah, inai. Hello guys. Say go guys. Say guys. Yeah guys. Morning guys. Morning guys. Morning guys. Ndarasha kanaka guys. Imbo yaikuno guys. Yaikuno. Tafamba guys. Tiri vaenzi. Tiri vaenzi guys. Kunzvimbo atiri hatisi kutombonyatso kupiwa kuti ndekupi. Tiri vaenzi kuno ku guys. Tiri vaenzi. No. Tiri vaenzi guys. Takamira pana mai vatakamirira diaries panapa. Zvino handitombozivi tangomira vangoti mira ipapo ndinouya. Saka takangomira panapa tizoti vanouya vai hatisi kuziva. Saka ndokwatiri guys, ndokwandiri kunoku. Kwacho kunonzi ku Primville kuGermiston. Ndiri kuGermiston guys, ndokwandiri kuGermiston. Saka ndokwandiri kuGermiston. Ndokwandiri kuGermiston. Saka regaitiwo saka tigere shopping center takamirira maya. Regaiti mbofana kuona edu vanhu vari kumadoro kuno kuzvidhakwa handitika nezviri kuitika shopping center kunoku. Tiri kusquatter camp yeku iyo inozi Primrose ya kuPrimrose. Tiri kuPrimrose kusquatter camp yekuPrimrose. Kusquatter camp yekuPrimrose ndokwatiri. Squatter camp yekuPrimrose ndokwatiri. Kaimone edu vamwe vari kumbofanira kutamika. Vari kumbomwa zvavo doro ravo vari papa. Timbovaona. Tiri pamagirosa apo. Ndima yavo. Ko varipiko? Enimbofona. Ndisikuvaona isu. Tiri kupa. Primrose kaikodolisa guys, mikuku yacho yangozara pa. Men. Hello. Komuripi komsingasviki? Mimi patorasika nokuti mabya akawa kuno kuPrimrose. Onai makanti pa location yenyu yandindisa ipapo makula ipapo ndo pandiri. Mukufamba nemota yakadini? Mota yeblack. Discovery yeblack ine GP number plate. Nokuti isusu tsipa juice negori ini kwa murikuta anditokuzivi kwese kwa ine oshanisa location makanti pa imimi. Ndo yashita ipapo. Kuti isusu kujuze nemkuku location yacho saka inorasa ime muri padhuze nepapi. Pane
pane chibhawa nenhingirikiri. Mira tione yakanzi Delta Supermarket. Yakanzi Delta Supermarket. Saka inini ndakuinda hangu vasikana because location ndima kandipa saka ndodi. Ina handikuzivi kuno kwini. Handikuzivi kuno kundima ndipa location iyi. Isa location pauri papo, isa location iwewe. Izvozvo paukamira ipapo. Roma. Saka ndoindepi guys, ndandisi kuziva kwandobva kuinda ndina kana location yandinayo ndiyoyi. Ndozviziva kuti pandicho pandakatomira patori pamahwani panapa but kana muna chindipa location kuti handisi kuziva location yake saka indoindepi guys. Ndoindepi manje so ndobvunza zvitakauti chii naimi ndobvunza zvitakauti chii ndingabvunza iwe ndobvunza nchiti ndikuindepi nokuti havatizivi kwavari ndobvunza zvitakauti ndikuda kuindepi nokuti handitori kwavari iwe havaziviwo kwavari mai vacho ndoindepi location ndo vakandipa location yacho yepandiri zvinenge zvinodangomira pana panchazi ndongepi ndoindepi iwe havazivi kwacho kwavari ndonangepi. This is not correct, truly speaking. Ndiri pasikwata camp guys, nditori pasikwata camp ipapo ndo panditori pasikwata camp. Mirai muone sikwata camp manje handingakutaridzi kune foni because kune foni kwakagara baba vekwangu havasi socialite vangatoswera vakutomoziva nditi muzukuru wekuzambia watojamuka kudhara hanzi ngati ndekumba ikusikwata camp isikwata camp iyi ndokwatiri uku kusikwata camp ishi isikwata camp ishi ndokwanditori iyi ndonangepi wandoziva pakadaiwo guys ndopindepi ndonanga papi imomo makadai ndonangepi kwandoziva mutu mutunzaka iningi yatoramba iyi ish ndosikwata camp iyi ndini here ndepandeshu ndokunga ndini ndikunzwa bhande reushu ndokuswata camp kwatiri uku saka ndo kana ndimiwo guys ndonangepi papa kana ndimiwo isikwata camp ndokwandiri saka ndichazivi madi kuti timire papa timudzoti pane opuda ngaziva apa panenge pano describe ka zvakaoma. Haiwa tingoramba chingoti destination tichingofamba apa takuti tave pasaidi pechii manja panotangira ngokutipi bva kupi nokuti ndikuyatangira zasuku panotengeso yapo miratoni asendemwe location miraitoni hello mushe kanjani nzvimbo iyi ndikutoingwarira but handikwanisa ndezvandingakwanisa kuita ko zvondodini ndakamboitwa mahwani ikokoko 2018 kuti pamuri pamashopsika tikwata camp yacho inenge iri kuzasi munotofamba kubva pamashopsi pamuri ipapo pamashopsi panditori ipapo panditori nesikwata camp ndo pakatengera sikwata camp chinda pandiri ipapo ngwara mwana wamai tichiri kuda orit aiwa iripo ndodhura vanhu magaro vakandibata nhasi dhura vanhu magaro chaiko ndafamba ndakagadzirira nokuti ndanchizati isikwata camp orit iripo mona njondo tekishini paitindisi ndo patiri muna
Inongoti dzosera ipo paya patabva. Dzosera ipo paya ulungikie. Ndiyakufona. Yebo. Hello. Yes. Yes, ndokumbira kuti mupinde ku 166 main reef. 166 takamira. 166 main roof. Pakaipa. Bata makadanditase pakugumira itoni. Nokuti patiri iko zvino patanga tamira katabvapo tatofamba apa panenge pari kuitwa zvewelding eri pari kuitwa zvekuveziwe ramheno pane tumashopu takawanda wanda so. Ndofunga kwamura kustori ko imi chingobayai 166 tinokuona yanditi mati muri kufamba nediscovery yeningirikini yeblake. Nototori muroti 166 main roof maiwana sepa. Yebo 166 main reef. Irubuda. Right, rigatiwe ipapo. Rigatiwe ipapo. Rigati shike. Inde blake. Rigati shike ipapo. Tuone chinobuda. Okay. All right. Pakaipa. Rigati shike ipapo. Hanza hope mune paper spray. Ndegada chandeskida chengoti munhu ba pagara 1 minute ande nege tikusangana naye zvatiri kufambira munozive here vasikana hatingasangani nemunhu nokuti zvatenge tichifambira zvacho hazviti kuti dzimwe nguva munhu tisimuke tisiya tikuindako tikunoona mukadzi uya akanyora post yekuti mwana wangu une 11 years achaka wheelchair, mwana wangu akura akurisa anenge achimbomusumudza makore ese haachagoni kumusumudza uyu ndakaposta chiti ana wheelchair. Zvino saka ungasumudzana nemwana chena yekuzosangana mutauni here asikana hazviiti handiti maona. No guys, don't worry, pa safety don't worry guys. Vachimwe tikangoona movement tinovatangira. Tikangoona movement asingawisi tinotovatangira, don't worry. Pa safety don't worry, tichakagadzirira kuti tikangoona chatisi kuisa tototanga kutoburitsa. Nai ungatombomirira izvozvo. Utotanga kutoburitsa utokanda uri iwe fire. Kati ngambomira tombosvika padhuze. Oh, tave panapa. Destination is on the right, papi. On the right. Ende zvinhu zvekunoka. Titoriko guys uku. Avasi baba. Pata avasi wakadza. Iya ina kwari kuchindisa iyi. Hapana kana watotomboendeswa nenikikiri location yati pashi. Maiwa kuti yagumira pano ka. Yagumira pano location yake. Location yagumira panapa. Let's try kuona kuti. Right. Location yagumira pano. Mburi papi kukumunda musati pasaini kuti ndakuona iyi. Takuzama kukumisa ini makatarisa pa phone. Oh, ora isati dzakasure. Dzokai kumasure handiti mama svika. Tata kutosvika kumarobots but hatina kuzosvika marobots tamira paroad tichida kutsvaka kuti muri papi. Regai tidzoke. Dzokai kumasure parodio yamamuri. Ora itiripo, chiregai tidzoke papi. Okay. Regai tidzoke vari kuti vasara kumashure uku. Regai tidzoke ri kumashure uku. Hapana kumira mushe. And the father D is very patient. Kumanga godi. Watongo sapota kazvita na madam kuzvodi. Kati dzokere. Tasai vanhu kwaenda kupaisa ini ndinda kumbovaona. Vari papi kwaniwa. Saka vari pipa pa. Asi kuti vari patabva. Asikana waka. Wanda kurohwa chete.
Imaskana muri pimi. Pasaba. Ndio, hawezi kuchipa saina. Hawachapati phone. Wali piko wasikana? Wasikana makanga. Wachida yuna phone kana ewe diwe. Mana. Wali piko? Hey. Ndiwa chaki. Chandarichi. Mumbori papi kwa tadzokera futi kumasura tisukona ndatomira pama flats. Vasikana musadaro sandutamisa petrol vasikana. Ndikudambisa petrol vasikana. Ipetrol imuri papi? Papi kwa mama katata kamira kupinda ndamira nzvimbo nhatu kupi? Kumashopu. Ndiona iko zvino ndipo maflats ndo pandakamira. Alright. Saka ndodi ndodzoka shira ndomira maflats ipapo. Ndodi. Dokai kumashure nyara sisi. Kumashure kwatabva kukwai kwatatakamira kuningi uko. Ando ikuko. Atidzokerei kumashure vambota pazipa mashopu zatiri atidzokerei ndokwari kuti vari. Ha? Atidzokerei hande. Azvakaoma. Hey. Kwatabva kwavati zvava kuzivi kuya ndokutodzokerazve. Ukomana paipeturo vedu we akusi kuti muJoburg mutown ndikawo. Ndizvozvo. Kuzi ha dzokai fambai makadai dai hatichawisisi majita patikufamba seya. Babi ava kundobata tiri one apa ava chidzokai ora ita kuonai ndobata tiri one papa pavachita vazivi ndivasikana torova zve U10 Zukuru kuzabia bodo. Wango mboripo kwa mazane makomeza kontu kumamisa zokuti juu. Kukurusa mvura dzemasuweji itomira ipo pano. Mvura dzemasuweji chiti. Tunobisaka munopindika ere mumatokuenda wacho. Vari kuya. Nemaskana muziko munogara. Nandodzokera ini. Unotarirwa mota kunoku. Chokwadi ndiregerere. Saka tikuinde ipapo. Isogara apa pane muti wemombe pa mota rati musiye pane muningi wangu ari padenga. Mota tisiya uku. Naita agofa. Alright, no problem hande. Chemba soda ndapa pakapaka sachidi akatasa mota. Uye yuyu. Osarapa. Opa ndepenyu. Ndikona muningi wangu nobika pa chips ipapo. Alright. Anogogasa nawo. Alright. Ndo atondibetsera ndotokona. Ndanoshaya kuti muri kumboita sei kwemi. Ande matresa akauya zuro ndanoti asi muri kutamba iyoyo. Asi ndio nyaya yacho. Kaiti ndeko. Tichambotanga tanoona mwana first. Saka mota isara pa chips apa. Ndipo musara imi chirega intindi. Isai phone iki. Kana mwenye. Stoinja.
muri zvasikana nditori palive vanoda tokumhoresa vanoda tombokutukai kuti ko mamuripiko imi muchingondifambisa up and down muri right ndiri right ini zviri sei sei saka apa panenge pari safe apo avo makadi yenyu aiwa tiri pandeitoona mwana tozodzoka kuno anditi basa riri nani aiwa ndabva handi location yamandipa inoenda pashop yekutanga uchipindapo hanimaona ndo shop yacho inonzi chicha mhene kutanga tanga uchipindapo saka ndatomira ipapo ndikati location yati ndo pane destination zvepano chega ndichimira pano ndabvapo ndati ndoona kuti hamusi kuziva ndaenda mira apa ndiona handisi kuona izvi mukati fambai ndadai ndanokudzokera kurobot uku ndichikutsvakai murodhi ndikati ko muripi zvakaipa pakanyanya kuningira ndi rodhi dzacho saka ndo rodhi here izvozvi iri payo rodhi iri ukoko hatitori kuherefoni izvo zvitakabata takadai handiwana kuzivai mugere namwe zvakanaka here kana mugere namwe zvakanaka hatimbotori kwifoni asi kana muchinagara namwe zvakanaka totori kwifoni okay konde handichiziva ndotangirepi handiti dzakawanda mikirini uyu yacho sanibona uchi apo alright zvomapamba acho zvamunongorachira pose pose nhaye mwari ndosipata campus kana zvakaoma asi ndo mune mari yose zvemo mukamsipata campus kokokwira nhingirikiri mukwidzarei haya jimu zvatotojima wotira koko koko ini kamera ndisi handiri munoziva ndo inoita kuti mubatsirwe kamera guys yes kani mwana handingamuburitsi pauyu ane 11 ezandi 13 asi no just for yes kani morosa vanhu ndiri right uri right aiwa zveshuwa ndanzwisa pamaita ndingagona kumusumudza aiwa ndikunyatso understand zviti toona saka afambi here achasumuka afambi sineti kugara kudai kusumudza ane overweight problem kwaichii pamwana uyu vangoti dmd chigona chacho handichizivi chinyowani weshe imi munoziva kuti mwana ibva zvamakambereka nambobvira aningirira ndiku achifamba ka zvakazotanga rini ava ne7 years ari kumusha ndakambomutsvaga ndikaende aende kuchikoro kumusha ndokuita grade 1 ndokuita grade 2 ndobva vazondifonera vabereki vangati mwana anorusa chii power nemwe gumbo iri ndikachega ndomutsva ndiye ndite sei ndigare naye kundione agodzera futi kupi ndoti andopakazoya akati no it's going to be worse and worse saka hanzi zvinobatsirwa nei anofanira kuenda kumaexercise chete chete hakuna nemapirisi anomwaka ane mapirisi anomwaka wanda nemunga 7 rimwe wari rinokirina pa rimwe makumbo kokumaexercise muri kudimisa maexercise kwacho kwai zvoda mari transport mari sometimes 130 150 handiitori ndine naye anoda kudya mumba ine handichasevenzi ndaitomboshanda varungu kubasa vaidi vaito ndaandisato ndidzoke kubasa pati nosirana hagoni kusara ega achidya achidi nakwanisi saka kuenda kutele chako munosumudza maiwe ndakachemera mumurungu kusvika andirigira chipoto icho chotondibetsera alright chipoto chinonzi what achagona kufugama alright
No, anoda kuenda muexercise. Ndikuona soti haasi overweight zvakanyanya mwana uyu. Anongoda muexercise chitanda right usho. Taenda kubhara hospital kuchipatara. Saka panogoda kuti mukawana at least mota inongozvipira kuti inokutorai ichikuinisai everyday kumaexercise. Anoita right uyo, haasi overweight zvokudaro. Kune vana vari overweight. Haasi overweight usho. Bonzo rake ndio rinotaura kuti we are overweight. Bonzo vanono exercise ndosaka muchana tichimbofuta kudai so tozoonda kudai so paunonoita exercise pepa rinonodiwa rinogadzirwa. Ndionesa kuti akafana vamweni. Ndorasa kuti musaluza hopu pamberi pemwana. Simudza ndokuzontisa kuti musaluze madhokta zvangu zvanoita. Musaluze hopu. Saka kubhara kwambe kwaenda kunoonekwa moyo wake. Since ndane 2 years manje ndina kuzodzokera kune yechi lockdown. Ndokune card rake ndokuchipatara chombe chanodi. Kai moyo wake uri right. Moyo vanotunokanganiswa nokusafamba iko kuti kudina. Nokuti kana makagara moyo unoda kupamba hosha. Pamushini ndakakona kuinda kuda za 2 years now. 300 something ndinde kubhara kusvika kubhadhara futi chipatara wodzoka naye anoda kudya mari achaidi kupi kubasa. Saka chipatara chenje amukutaura ichi chibhara inoda mari 300 rand. Then kubhadhara iye yanda mari. Ndakasiya iri ma 70 ndisazivi 2 years ago. Tongoisa pa 100. Asi paGermiston zvinoitwa akati uya anobhadhara 200 rand kungosvika chete ndingavenenge transport ekadzi kuti agone kupa mapirizi. Saka physio ndiyo mozopiwa kunzi physio zvakati. Vediwe avantu mai vatina vane mwana muri kuona situation iri panapa vediwe muri kuona situation iri panapa mwana uyu havana kuti vangaita sei havakwanisi kuti vasumudze mwana uyu vachienda naye kuhospital nokuti havatorina kana 300 inonzi mother's love ishi mai mwana yekuti vakwanise kuenda nemwana kuhospital kuti mwana akwanise kuti vaitwe physiotherapy mabhonzo akasimbe. And ini ndakamutarisa haasi overweight mwana zvekudaro handizivi yangu mabhonzo ari kutaurwa handika. Saka guys, if you want to reach out please, I think ngatisavapai mari for now. Kana pane anoda kubatsira unganidzai mari somewhere vopuwa yakawanda so that kana vatanga kuenda kumafizio nemwana vochongoenda naye vasingamiri nokuti muri kunzwa situation yavo vari kuti ndinomboshaya chikafu mumba nemari. Saka kana munhu anobva avakandira 200 oti endai ivo vatanga chikafu manje mwana haararami. Isi toda kuti mwana akwanise kuti afambe hanimaona aende kuchikoro zvinoita vamwe aende kutoilet ega. Iko zvino mwana kushandisa poto isho chipo chinonzi chiko chikati wato ameno chinonzi chiko chipoto ashandisa poto iyi ndo toilet yake ishi. Animukona iyi toilet ndo toilet yemwana ishi ndo toilet yemwana anti mazviona. Saka guys, I think hanzi chivanhu hakuna zvechivanhu guys. Ngaende kwadokta chivanhu cheiko ngati handizivi kana vanoda kuvatengera chikafu chekuti so kana kuti kuri kuti vari kupiwa mari muri kuvapa mari straight chikafu maybe vakawana chikafu ka1 mari yavo zati vochengetera kuti vadini vakwanisa kuenda. Zvandakuita ndakupina namba yavo panapa animaona so that if you want to reach out to her handitika 50 rand yaona it will make a difference guys. Mama tauya panapa tikuitira mwana. Saka imi mukanzwisisa kuti every 50 cents ramuchapiwa, every 1 rand ramuchapiwa, every 50 rand 100 rand ramuchapiwa tikuita kuti mwana ararame. Mwana akagona kufamba zvikuita vamwe vana agona kuenda kutenda inini munotsvaga basawo muzati kumba kune munhu wandakasiya anogona kuzvibikira akura anogona kuzvibikira chikafu chakakadi akaita chingwa chakakadya akamirira mai vari kubasa handiti. Saka ndo zviri kungonetsa panapa. Regai ndipine nhamba dzenyu mochonipa nhamba dzamunoshandisa everyday dzichi 064 033 9174 right. Zita Mary. Right, let me just pin the number.